ngatibatsirane kutarisa vana. Munoziya zvinorwadza uchiona kuti mwana wepanext door apa ari kuenda unovharirwa mumba nemukomana 3 hours akavharirwa. Sandikwanise kuudza amai vake zviri kuitwa nemwana. Ndati kana pa 3 hours dziri kutaurwa naamwenega dzinotyisa, nekuti kana chiremba mukanzwa kuti vari kuita operation umu, munhu ane 3 hours achioparetwa, hamuchaziva kuti anopona here kana kuti haapone. Ngatifambei nenyaya. Tanga kutarisa shamwari yaunotamba nayo. Shamwari yaunotamba nayo wona kuti inovaka here kana kuti inoputsa. Kana ichiputsa ibva wasiya shamwari iyoyo. Ukatedzera zveshamwari isingavake ndo ichazokufurira kuti utsvage hanzi zvinonzi mablesa, kunyanya imi muri kumayunivhesiti imimi. Kweta vakomana, chiuno chenyu chiri pachiuno apa pawest apa hachisi pamapfi. Munofambirei, munodirei kufamba makapfeka mabhurugwa ari mumapfi? Kune dzimwe nyika kwamuri kukopa ikoko zvine zvirevo zvavanozviitira izvozvo.